Kubva patakatangira svondo rapera pamusoro pehymn 28 tida kuona kuti rwiyo rwakanaka here, rwakaimbwa zvakanaka here, runoreve chii, uyezve tirikuita kunge tiri kuda kurupasisa kuti titi haiwa urwumbo rwakanaka zvaita izvi. Saka handei mberi tichiona kuti chii. Rumbo urwu runonzi uyai maKristu. Kana mavhura pane hymn 28 yeMethodist tichaendera mberi. Amen. Kuti makava nevhiki rakanaka, svondo rakapera. Takupinda pasvondo idzva, nhasi izuva rekutanga revhiki. Takatarisana neChristmas. Saka zvatakatarisa stanza yekutanga svondo rapera, zvino totangarira pastanza 2. Tisingapedze nguva tobva taona kuti tinonogumira papi, asi uyai tiimbe stanza 1 nestanza 2 chete yerumbo hymn 28 inonzi uyai maKristu. Amen. Rukundo uyai, uyai kuBethlehem. Onai wazvarwa Ishe wokudenga, uyai timurumbidze, uyai timurumbidze, uyai timurumbidze, Kristu Ishe. Kupenya kokupenya, ahashore mimba yemhandara, mwanakomana waMwari chokwadi, uyai timurumbidze, uyai timurumbidze, uyai timurumbidze, Kristu Ishe. Amen. Munonzwa kunzi Mwari waMwari, kupenya kwokupenya, haashori mimba yemhandara, mwanakomana waMwari chokwadi, uyai timurumbidze, Kristu Ishe. Amen. Naizvozvo toda kutarisa kuti manzwi aya anomboreve chii. Kana takatarisa rumbo rweChristmas, nenguva yatakusvika iyi tinofanirwa kunge tichiimbira Ishe wedu, handiti? Asi tinodawo kuti kana tatarisa rumbo tonzwa kuti runoenderana here nezvinotaurwa neshoko raMwari. Muri kuzvinzwa kaizvo? Nzimbo tingaimbe idzi inzimbo idzi dzakaimbwa kare. Pane nzimbo idzva dzatinoimba isu, dzimwe nguva dzinenge dzichienderana neupenyu hwedu, tichiimbira kunani? Kuna Mwari. Ipapo ndo patinofanirwa kungwarira. Tingade rumbo, asi dzimwe nguva runenge rusingaenderane neshoko raMwari. Idzi dzimbo idzi dzatiri kutarisa idzi, tiri kutarisa kuti dziri kuenderana here nezvakanyorwa pamusoro peshoko raMwari. Naizvozvo tinoda kupa dudziro kuti tive nenzwisiso, tizive zvatiri kuimba. Imi makanzwa ndichiti haiwa rumbo rungaita serumbo rweChristmas, asi Christmas haiuye musi wa25 December. Kana iri Christmas inogara iriko mazuva ose, nokuti mwanakomana waMwari, kana zviri izvo zvatiri kutaura, mwanakomana waMwari anozvarwa misi yose. Amen. Naizvozvo kana achizvarwa misi yose, Christmas iripo misi yose. Amen. Tiri kunzwa kuti mwanakomana waMwari ndiye Ishe wamadzishe. Saka toda kuona kuti Mwari waMwari zvinoreve chii. Mwanakomana waMwari ndiye Ishe wamadzishe. Tinozviziva zvose izvo, handi? Nokuti makambozvinzwawo zvichiimbwawo Samueri, uyezve ndizvo zvinotaurwa mubhaibheri, handi? Hazvisi kunzi iye mukuru kuna Mwari, asi wakabva
kuna Mwari, saka ndiMwari. Imimi pamakabva kuna Mwari musati matindivara nezvitadzo maivawo vaMwari. Nokuti izvi Bhaibheri rinotitaurirawo kuti imi pachenyu makabva kuna Mwari, uyezve muri chii? VaMwari. Muri vaMwari, uyezve muri Mwari. Munhu mumwe nemumwe chete ndiMwari pachake, nekuti ndizvo zvatinonzwawo pasi pana Mapisarema 82 verse 6 zvichinzi muri vaMwari, zvichireva kuti isu tiri vanhu vaMwari. Tozonzi tiri vaMwari, Ishe wedu Jesu Kristu paanopindura ndo paanoti isu takaita sani? SaMwari, takaita sezvimwari, ngatidaro, nekuti hapana patichazomboenzana naIshe wedu Jesu Kristu. Uyezve hapana, kana tadaro tisina kuinzana naIshe wedu Jesu Kristu, hatingakwanise kuinzana naMwari pachake, nokuti uyu Ishe wedu mukuru kupfuura isu. Angangotiidza kana kutideedza kuti vaMwari zvake, asi anoziva kuti hatina kufanana naye, nokuti iye anonzi ndiye gwayana rakabayirwa zvivi zvavanhu. Ndiani? Mesiya, ndiye muponesi, ndiye akanyorwa pamusoro pake neshoko rose ratinowana kubva pai? Mubwiro, muBhaibheri dzvene raMwari. Nekuti ndiwe unotaurwa pana Mapisarema 2 ne110 zvichinzi gara kurudyi rwangu kusvikira ndaita chii? Vavengi vako, ndaisa vavengi vako pasi petsoka dzako. Asi ngatitarisei Mapisarema 2 tigozotarisawo Mapisarema 110 kuti inoti chii. Pisarema 2 makatangira pavhesi 8 kusvika pa11 munonzwa zvichinzi imi madzishe ngwarai mwanakomana waMwari asati atsamwa, nokuti une tsvimbo yamatare yaanorova nayo madzimambo achiaputsanya sehari dzevhu. Zvikanzi mutyei, mushumirei, nokuti unoputsa uroyi hwenyu hwose agoparadza miviri yenyu yamunozvikudza nayo. Amen. Hari yevhu, imi muri hari dzevhu, makaita setemberi dzemweya mutsvene waMwari. Kana muchinzwa pamusoro pehari dzevhu, munoziva neuroyi hwenyu hwamunoita pamunoisa tumazita twevanhu muhari dzevhu. Ndakambokwira rimwe gomo kuno mhiri kwemakungwa, ndakaona mune tuhari tune mazita avanhu nezvakanyorwawo pamusoro pazvo. Ndikakanuka chaizvo, ndikati vanhu vangaite zvinhu zvakaipa kudai here? Vambobviswa muchoto chamatare chenyika yeZimbabwe, kuno uroyi husingazivikanwe, kuno huipi husingazivikanwe, kuno husatani husati hwambozivikanwa pasi pano. Zvikanzi yakava imba yen'anga nyika yedu yeZimbabwe, zvakashata zvikakudzwa kupfuura zvakanaka. Muri kuzvinzwa kaizvo? Zvikanzi muchaputsanwa netsvimbo yeutare. Zvikanzi ngwarirai mwanakomana waMwari anokuputsanyai netsvimbo yeutare, tsvimbo yamatare kana kuti tsvimbo yesimbi. Zvikanzi unorova nayo madzimambo. Madzimambo ndananiwo? Imi mose muri madzimambo. Imi muri madzimambo akagadzirwa nei? Makagadzirwa sehari yedzevhu. Muri vatongi pachenyu, muri majudges, muri machinda, muri vaMwari, mune simba, nokuti Mwari akakugadzirai chii? Mune simba. Zvikanzi asi pakuva zvose izvi imi ityai mwanakomana waMwari, nokuti anokugadzirirai chii? Saizi dzenyu. Zvikanzi mushumirei, sevi, munamatei,
Zvino ipapo ndo pane dambudziko apo, pekuti imi zvamunonyanyira pauroyi hwenyu muchiroyana, matobva pakushumira Ishe wedu Jesu Kristu. Naizvozvo muri vadadi vanozvikudza. Muri kuzvinzwa? Usazvitore pesenari zvako, usazvitore pesenari. Asi ndinoda kukupa hungwaru. Muri kuzvinzwa? Imi munozvikudza namasimba amakaona kuuroyi hwakadzidziswa nengirozi dzakawa. Zvikanzi muchaputsanywa miviri yenyu nemweya yenyu nomwanakomana. Muri kuzvinzwa? Zvino kana makangoputsanywa miviri yenyu chete, mweya wenyu unoenda kupiko? Zvamusiri kudikanwa kudenga. Mungadai muchitokumbirira kuti aiwa dai mabva maputsanya nemweya wedu tisangonzi hatisisipo zvachose. Muri kuzvinzwa? Asi Mwari anoranga panguva yaanoda. Naizvozvo kana akaputsanya nyama yenyu, ari kuda kumboti mweya wenyu umboona kutambura, muchikavhira zvivi zvenyu. Zvikanzi munokandirwa mugomba remoto. Musazvikudze zvenyu, muchiitira vanhu zvakaipa neuroyi hwamunahwo. Hatirambidzi kuti mungadai muchiziya nekuti makakurira pazvinhu izvi, asi kuzviita nechinangwa yekuda kudzikisira mumwe munhu, yekuda kushandisa mumwe munhu, yekuda kukuvadza mumwe munhu, yekuda kuuraya mumwe munhu, yekuda kuzviitira mari iwewe uchiputsanya upenyu hwemumwe munhu. Musazvikudza nenzira iyo. Regerai kuita zvakadaro nekuti muchaparadzwa. Iyi ndiyo introduction yedu iyi. Mwari akuropafadzei. Manzwa kuti hatisi kungotaura pevatungamiriri venyika, pevatongi vemumatare, kana vemupariamendi, kana mabhosi enyu kumaparastato, kana kumabasa enyu, kana kumabhizinesi enyu. Ndikutaura munhu wose kuti mutongi. Naizvozvo pauduku hwako tingati huipi hunobva huchiwedzera huchienda pane humwe huipi. Naizvozvo tikadzokera papisarema 86 tinonzwisa kuti nesuwo isu anacharakupa tisina chatinacho, tiri vatongi namadzishe. Hatina kusiyana nevaya vanozvikudza. Amen. Kuti ndiri chakati ini, ndiri chakati, ndinongoita zvandinoda, ndiri corrupt, ndine huori. Kana ndakuda kutora purazi ndinongoritora. Kana ndichida kukubvisa paugere ipapo ndinongokubvisa. Kana uchida kungokutora zvinhu zvako ndingozvitora, kana kuzviparadza. No huipi hwavo. Uri kuzvinzwa? Kana kungokutambudza nokukudena-dena, kana kungokurova, kana kungokutuka, kana kungokuzvidza, zvinhu zvinoitwa navatongi zvose izvozvo. Navani? Navanozvikudza. Zvinoitwa navadadi, vanhu vanomhura Mwari, vanhu vasingade Mwari, vanhu vasingazivani Mwari. Vanhu vakadaro havana mugove kuna Mwari. Tine maexamples avo. Rabhisheka, muchinda waSenakerebhi, panguva yekubitirirwa kweJerusarema namazuva aHezekia. Jesu pachake wakaona nhamo paakanga pazuva raakanga akuzonoita sei? Akuzonoroverwa pamuchinjikwa.
vaimurova vachimuzvidza vachiti ani profita, kuti ndiani akurova iwe, vachimutuka. Asi Isaya unotidzidzisa kuti chii? Zvinhu zvose tinoisa kuna Mwari, nekuti anotaura kuti kutsivira ndokwaMwari, kurwira ndokwaMwari. Naizvozvo ziva kuti pose pauri semunhu waMwari, zvamakanziva Mwari naIshe wedu Jesu Kristu, naMwari pachake, iye mukuru kunesu tose, uripo. Jesu uripo akaringira, nokuti chii? Unozivikanwa naye, uri waMwari. Mweya Mutsvene uripo, uri kurekodha. Hakuna chinhu chavanoita vakavanda vadani. Hakuna chinhu chavanoita vari chii? Vari murima, vachirova hakata vari pan'anga, vachitsipika chikatadza kuita sei? Kusandurwa. Hakuna kwavanohwanda, ndozvandikuta. Zvinhu zvose zviri pachena kuna Mwari. Naizvozvo tingangozvinyengedzera tichiti tine simba kupfuura nhingi, kana kuti tikamboshandisa tumasimba utu zvingatiitire zvakati, tichitambudza vamwe vanhu. Asi Mwari unoona zvose nenguva yake. Kana achida kuti zvizivikanwe zvamunoita, anozvidurura, nyangwe nezvamakavandisa. Imi muchiti takazviita tisingaonekwe, takaponda tisingaonekwe, tikacheka munhu, tikatora mapatsi. Ndisi vayo vekuuraya vana, kana ndisi vayo vekumaCentral vanouraya vana tichitengesa, kana vekumashisteri vatinenge maCentral. Vanoziva zvose Mwari, hakuna chakavandika. Hakuna chaunoita pasi pano chisingazivikanwe, chisina kunyorwa pasi. Chitarisai chinhu ichi. Tiri vatongi namadzishe. Hatina kusiyana navaya vanozvikudza, ivo vatinogara tichirwisana navo mazuva ose. Asi kuti mutongi akakwana, panodiwa kunge pane ushingi hwakakwana, hunobva pakuita sei? Pakutenda. Kutenda kwako chete, ushingi hwako chete, nokuvangarara kwako chete munani? Muna Ishe wedu Jesu Kristu. Tinoda ushingi nekutenda muna Jesu Kristu kuti tive vakapfuura ivo. Dzimwe nguva vanhu vatinonetsana navo ava hatifanirwi kunge tichinetsana navo, kusara kwekunge ivo vatitsika konzi kana matomati edu, kana vatitsikira matomati edu. Ndokutaura kwamunoita. Handizivi kuti ndinongotaurwa navakadzi pamusika here, ndinongonzwa vanhu vachidaro kuti ndatsikirwa matomati avo. Zvikanzi pobude gakava. Asi semunhu uno mweya waMwari, wakaona chakaipa chichiitika, wakaramba wakanyarara, zvinonzi wava nemhosva. Makanoverenga paya panonzi do not boast about tomorrow. I think ibhuku raPeter here, kana kuti rokutanga, kana kuti raJames. Zvinonzi wakaona chakaipa chichiitika, wakaramba wakanyarara, wava nechivi. Kana zvatodaro, tichidzidziswa nemuapostora waIshe wedu Jesu Kristu, zvinoreva kuti taita sei? Takutogadzisa nzira dzedu. Ndipo pamunozoona vanhu vakunetsana nevaya vanoitira vamwe zvakaipa. Kana waona chakaipa chichiita, iwo ungarambe wakanyarara, nokuti uri munhu waMwari. Unofanirwa kutaura, unofanirwa kutsiura. Rangarirai Johani Mubhabhatidzi, wakatsiura Herodhi. Herodhi aimuda, but aiziva kuti nemukadzi wake hakuna rugare. Wakapedzisira watora Herodhi wakatora Johani Mubhabhatidzi wakamuisa mutirongo, akazofawo zvake nokuda kweupenzi hwaHerodhi. Asi Herodhi wakanga usingade kutomuuraya, aida kupota achinzwa kuti Johani Mubhabhatidzi anotaura kuti chii.
Munofunga kuti Herode anga asingazivi kuti ari pachivi here? Pride dzimwe nguva inoita kuti tiregedze kutenda kuti tiri pachivi. Naizvozvo kana waane pride, ndakukuti iwe uri mudani, wakutarisa chinhu chakaipa chichiitika uye uchingopfuurawo zvake. Hatipuhwe mufananidzo here pamusamariya akanaka? Zvino imi zvamunoti tiri vaishe vedu Jesu Kristu, tiri vapristu, muchingotarisa zvenyu kusaidi, zvichagonzi chiiko? Hamungafanirwe kutaura here kuti zvakanaka zviwedzere panyika, zvakaipa zviite zvishoma? Muri kuzvinzwa kare? Kunetsana dzimwe nguva navo hakubatsirani, asi kuvatsiura ndizvo zvinodikanwa naMwari. Pane kunetsana nekutsiurana. Kana ikati iwe munhu regedza kuita izvo, wakada kuita nharo, ndakakuonesa chakaipa chacho, wakaramba kuda kuita nharo, zvino ndichagokudini? Hanzi ndo pakuda mawitness ka? Zvikanzi munonotora 2 kana 3 moenda kune munhu iyera munotaurirana. Kana aramba moenda kuungano yose yekereke motaura pamusoro pechinhu chaanotadza. Kana aramba mosiya zvakadaro. Ava wani waSatani, sokutaura kwaPauro. Hatifanirwa kunge tichinetsana navo, asi Mwari ndiye anotirwira, nokuti kurwa kwake ndiko kwakanaka, uyezve kutsiva kwake ndiko kwakakwana. Kutsiva ndekwake, kurwira ndekwake. Kana zvatodaro izvi, takutoziva kuti isu tine simba muna Ishe wedu Jesu Kristu. Simba rekuita sei? Rekutsiura nekurayira. Vakaipa vachagara varipo, asi hazvireva kuti tinofanirwa kunyarara pamusoro pazvo. Tinofanirwa kutsiura. Ivai nokutenda, ndokutenda kako. Ivai nokutenda. Rambai muchiti Mwari tiwedzerewo kuita sei? Kutenda kwedu. Isu tigotiwo chii? Mwari ngaaite kuda kwake. Mavhesi andingakusiyai nawo 1 Peter 2 verse 23 inoti Jesu haana kupindura pakuzvidzwa kwake. 2 Samuel 16 verse 10 kana zvichibva kuna Mwari ngazvive saizvozvo. Isaiah 36 verse 21 zvinhu zvose tinoisa kunani? Kuna Mwari. Sorry ndakupai dudziro pamavhesi aya, asi munozviverengera. Munozviverengerawo, I think it's 2 vaFiripi kana kuti 2 vaKorosi. Pamusoro pekarumbo kanoimbwa navaRoma zvichinzi wakazvidukupisa wakateerera kusvika murufu, wakateerera. Amen. Amen. Kurudyi kwangu kusvikira ndaita vavengi vako chitsiko chetsoka dzako. Amen. Zviri kutaurwa pamusoro paKristu chete here? Kwete. Zviri kutaurwa pamusoro pevanotenda muna Ishe wedu Jesu Kristu. Pisa ramairoro ndiro rinotiudzawo kuti iwe uri muprista saMerikizedheki. Asi isu kana tichizviti tiri vaKristu saaniko? Tiri kuzvienzanisa navanhu here? Ana Pauro nana Peter. Zvida ndosaka tichitadza nematadziro atinoita. Asi kana tichizviti isusu takafanana naIshe wedu Jesu Kristu, naizvozvo tine rudzi nani? naMerikizedheki sezvaakanga akaita. Tiri vai? VaMwari. Paumwari panoda kuzvikudza here? Kwete. Hapadiwe kuzvikudza, panoda kuita zvinodikanwa nani? naBaba. Kana iye Jesu aipupura kuti ini ndinotaura manzwi anobva kuna Baba, hazvisi kubva mandiri zvinhu izvi, ndakatozvipuhwa naBaba vangu vari kudenga. Imi hamuazive nekuti Baba venyu ndiani? NdiSatani. Ndosaka musinganzwe mashoko angu.
Muri kuzvinzwa? Isu ngative muprista sani saMerikizedheki, nokuti takaita sani saishe wedu Jesu Kristu. Merikizedheki zvainzi wakanga usina zuva rekuzvarwa, zvikanzi kakanga asina rudzi, asina baba kana amai. Tingadaro nekuti anga ana baba namai taiziva zuva rekuzvarwa. Zvikanzi muprista nokusingaperi. Amen. Iye Jesu pachake anotitaurira kuti kana tafa isu tichange tichishumira Mwari. Naizvozvo tiri vaprista. Tiri vaprista nokusingaite sei? Nokusingaperi. Muri vaishe wedu Jesu Kristu. Asi kana mava kudenga, mava vani vaMwari, maita sengirozi. Zvikanzi Mwari uri kurudyi rwako achaparadza madzimambo pazuva rokutsamwa kwake. Amen. Ngatiratidzei kurasika pana madzimambo apo. Madzimambo munhu wose wose anoita nechi? Nouroyi hwake. Zvikanzi Mwari ari kurudyi rwako. Iyo nyaya yekurudyi zvinoreva kuti chii? Ndiro kune munhu unodikanwa naMwari. Zvikanzi Ishe wedu wakaiswa kurudyi naMwari. Zvikanzi gara chi? Kurudyi rwangu. Kusvikira ndaparadza vavengi vako, ndavaita chitsiko chei? Chetsoka dzako. Kwa Ishe wedu Jesu Kristu anoti makwai ake anoenda kupiko? Kurudyi. Makaenda pamufananidzo wembudzi nemakwai. Zvikanzi vari kurudyi. Naizvozvo isi tiri kurudyi rwaIshe wedu Jesu Kristu. Naye Jesu Kristu ari kurudyi rwaMwari. Tiri vanhu vekurudyi. Ndivo vari kutaurwa kuzunzi naMwari ava, ndichaparadza vanokuvengai, iwo madzimambo anoita chii? Nouroyi hwavo. Madzimambo munhu wose wose. Nokuti munzi madzimambo, kana muchitodedzana pachenyu imimi varume munoti anana, munoti madzishe hanti? Ndo madzishe ndo madzimambo. Murikuzvinzwa? Saka kunzi madzimambo zvinongoreva kuti munhu wese wese. Muri vaMwari imi, muri vatongi imi, muri machinda mese, vakadzi nevarume, nokuti Mwari wakakuitai makafanana. Achikufananidzai nani? Naiye. Izvo kuzoti mukadzi akazoiswa pasi pemurume zvakaitwa nokuda kwechivi. Asi pakusikwa takanga takafanana tose, mukadzi nomurume takanga takafanana nani? naMwari. Ma-equal rights ndo atinotaura panapa. Akazongochinjwa zvawo. Saka zviri kureva kuti ma-equal rights amazuva ano ane hondo nani? naMwari. Ko ari kuuya sei ma-equal rights iwawo? Nekuti hazvichanyatsozikanwa kunzi madzibaba isusu tichiri vaMwari here? Uzvinzwa? Saka ivo vakadzi vangaramba kubvuma vachingotongwa nevanhu vasiri vaMwari here? Nekuti mukadzi paakaiswa pasi pemurume, murume akanga akudzwa naMwari, achinzi iye ari pedyo naMwari. Muri kuzvinzwa? Zvino kana kwaane ma-equal rights zvakureva kuti isusu chinzvimbo chedu naMwari chiri padhauti, chiri pakaoma. Muri kuzvinzwa? Pane kukudzwa kwemunhu uya ane mari, anochengeta mhuri yake nemari yaanowana, zvisinei kuti anoiwana sei mari iyeyo. Anozivikanwa kunzi anochengeta mhuri yake, anokudzwa anti mukati memba. Asi kukudzwa ikoko hakuziko kunotariswa naMwari. Mwari anotarisa chinzvimbo chake newe. Nokuti nyangwe vakaipisisa, vanhu vanodya mwoyo yavanhu nekumwa ropa ravo, vanoitira zvakanaka vana vavo. Muri kuzvinzwa? Chinzvimbo chenyu naMwari ndicho chakakosha.
Mwari uchaparudza madzimambo ose pazuva rokutsamwa kwake, nekuti madzimambo ose akaita sembudzi dziri kuruboshwe. Naizvozvo vatendi muri vaprista uyezve muri kurudyi rwaIshe Jesu Kristu. Matthew 25 verse 33 mozozviverengera mega. Asi vamwe vatongi vose namadzibambo vari kuruboshwe. Amen. Amen. Mwari waMwari tozoti paraini rinotevera kana pakutsara unotevera kupenya kwokupenya. Amen. Aya manzwi esimba, manzwi atinonzwa muchirungu pamusoro paJesu kunzi chii? Waitaura nechi? Neauthority. Kana riya simba ratinoti chi? Power. Kana zvichinzi iwewe ndiwe authority, zvinoreva kuti iwewe ndiwe chi? Mutongi. Iwewe ndiwe chi? Chamangongongo. Ndiwe uri pamusoro pechi? Pevose. Muri kuzvizwa? Asi ndataura kuti chi? Manzwi esimba kana kuti power. Zvichireva kuti Jesu ndiye chi? Ndiye shoko rine chi? Rine simba. Zvaanotaura zvinoita sei? Zvinoendeka, zvinoitika. Zvikanzi haangotaura savapenzi. Makanzwa makaenda pana Mateo 7 verse 28 muchanzwa zvichinzi Jesu aiva nasimba, asingataure savanyengeri, pane kumwe kutaura kusina basa. Amen. Kuvanyengeri tingavatore sei? Ndosaka kava zvichizonzi pane kutuka kwaaiita vaJudha, achituka mascribes namapharisees, vari vanyori navafarasi namasadhusi. Amen. Zvikanzi vaitaura inzwi raMwari nounyengeri, ndivo vakanga vakapuhwa manzwi esimba. Asi vakanga vasingakoshese manzwi esimba, vakanga vasina kana hanya nawo, vaingoita basa rekupaumba kutaura kune vamwe vanhu, asivo vasingateveri mashoko aya. Zvikanzi vari pachigaro chaniko? ChaMozisi. Amen. Inzwai zvavanotaura, asi musaite chi? Zvavanoita. Naizvozvo kana iwe uchinzi iva nokupenya kwokupenya, zvikunzi ita zvinotaura shoko raMwari, kuti uve nechi? Neauthority, uve nesimba. Usaita semunyengeri. Amen. Anongoti Mwari pano, Mwari apa. Kana akuda kurakidza kuti shoko raMwari rine simba, oenda kuhuroyi hwake, achiparidza zvake neshato nemakona akapuhwa kun'anga, achiitawo zvimwe zvose mabasa ake esimba saizvozvo. Zvikanzi nenguva vaIsraeri pavakanga vari muIgipita, Mozisi atumwa kuzonovabuditsamo, pakanga pane n'anga dzakanga dzine simba dzaingoitawo zvinoitawo Mozisi. Mozisi wakanga wakatumwa naMwari, akaita chinhu ivo vaitawo, akati ndaita chinhu chesimba, ivo voitawo zvimwe chetezvo. Faro akakoti handingagokutenda sei, tarisa n'anga dzangu ndo zvadzinoita. Asi zivai kuti pane pavanogumira. Ndopaya pandanga ndichitaura kuti hakuna chavanoita chisingaonekwe, chikasatongwa, chikasavengwa naMwari. Muri kuzvinzwa kani? Pane pavanogumira vanhu vamunofunga kuti vane simba, vanhu vakaromba, vanhu vakabata zvinonyangadza, pane pavanogumira. Pane imwe section inenge yapindirwa chii? naMwari. Naizvozvo kana uri munhu waMwari, wotoziva kuti pane pavanoguma vanhu.
chiripo kutsvaga Mwari nokutenda kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Amen. Tati kupenya kwokupenya. Makaenda pana Pisarema 94 verse 1 ne2 rinoti, Jehovha imi Mwari mutsivi, penyai, ipai vanozvikudza sezvavakafanira. Amen. Hatina kutaura here pamusoro pevanozvikudza pakutanga pataita chirongwa chino? Hatina kutaura here kuti Mwari ndiye mutsiviri? Hatina kutaura here kuti Mwari ndiye ane simba? Naizvozvo kupenya uku munhu ari kudanaka kuti Mwari amuite se amurwire, nokuti kurwira ndekwani? NdekwaMwari. Ari kudana kuti Mwari amutsivire, nekuti kutsivira ndekwani? NdekwaMwari. Asi tambonzwawo pai ka, pane zvatambonzwawo pai pamusoro peHezekiya. Zvikanzi Hezekiya paakatumira vainotaura nani naRabhusheka, wakanga watumwa naSenakeribhi, zvikanzi akavati chi, musataure chinhu chakaipa kana chakanaka. Muri kuzvinzwa kaizvo? Rabhani pavaiteverera chii? Jakobho, aba makwai ake navanasikana vake nezvimwari zvake, Mwari wakauya muchiroto akati, regedza kutaura chinhu chakaipa kana chakanaka. Iwo kana wakanzwa manzwi wauri kuhope, make sure you follow those words. Nekuti pane vamwe venyu vanonzwa Mwari nyangwe namasikati macheno rakati bharangeni pakati pavanhu vachifamba kana mutaundi muyambe. Kana wanzwa achitaura izvozvo, uzive kuti Mwari pane chikuru chaari kuda kuita pamusoro pemuvengi wako. Muri kuzvinzwa? Akakuti usataure chakanaka kana chakaipa, iwo akaenda against mawedzi iwawo, hazvinei kuti zvataurwa naMwari kana kuti zvataurwa naIshe wedu Jesu Kristu. Don't go against those words. Ramba wakanyarara. Mirira kuita sei? Mwari atore action yake. Mwari ndiye anopenya. Kana apenya anenge akurova. Kupenya kwake kurova, kuparadza, kuita sei? Kuranga. Nokuti kana iwe ukamutadzira, pane nguva yaachatongokurova, inosvika chete, hairegeri kusvika. Pisarema 8 verse 19, tidzosereizve Jehovha Mwari wehondo, penyesai chiso chenyu isu tiponeswe. Amen. Panguva yekuropafadzwa navaprista, zvichida pamutambo, zvichida sabata ropera, vaiti chii? Mwari itai kuti chiso chenyu chivavhenekere, muvaropafadze, kana kuvapa chi? Rugare. Naizvozvo penyesai iyi iri kutaurwa iyi manzwi edzikinuro, kudzikinurwa kubva kune chi? Kune zvakaipa zviri kukonzerwa nechi? Navamwe vanhu. Ndiyo nguva Mwari yaanorwisa vavengi venyu. Amen. Ndo kudzoserwa kwatinoitwa pachinhano chedu. Anenge ambotisa mumaoko avavengi vedu kuti vatikunde, zvichida tingori pakuedzwa saJobho, asi zvichida paone chatiri kuroverwa chatakatadza. Mwari ndiye anotidzosera pachinhano chedu, anotikudzazve kuti tive samachinda savaMwari, tiite samadzimambo chaiye, ane rudzi naMerikizedheki, ane rudzi naIshe wedu Jesu Kristu, vanhu vaMwari chaivo chaivo. Amen. Amen. Kupenya kwakutipa rugare ndiko kupenya kwamarubhabhadzwa mandakachitaura kuya paprista
vaprista pavairopafadza vanhu pana Numbers 6 kana kuti 5 kokupedzisira kwayo munonzwa kana vaprista vakuropafadza vanhu. Kupenya kunotipa makomborero, kupenya kunotiudza kuti isu tiri vana vaMwari, kupenya uku kunotiudzawo kuti tiri chingwa isu. Amen. Muri kurangarira nhoroondo yechingwa here? Zvikanzi chingwa chaiswa patafura yekuratidzira chaimirira niko? Chaimirira vana vaIsraeri. Amen. Asi tinoziva kuti kune chingwa chakapfuura isusu, handi? Chakapfuura madzibaba aIsraeri, chakapfuura madzinza aIsraeri, chakapfuura Jakobho pachake, chakapfuura Abrahama. Ndicho chingwa chakabva kudenga, chakauya chiri ani? Jesu Kristu. Amen. Kupenya kunotiudza kuti tiri vana vaMwari. Kupenya kunotiudzawo kuti tiri chingwa isu, uyezve Jehovha anogara akavhenekera patiri kuti atione. Achione chiko? Mabasa atinenge tichiita, kuti anoenderana nehere nezvamunotaura imi kuti muri vaKristu, kuti muri vaishe wedu Jesu Kristu, kuti imi muri vaMwari. Anenge achida kuona chi? Kururama nohutsvene, zvinhu zvaanogara akatarisa pamuri. Jehovha pachake anotoda kuti timufadzewo isu. Muri kuzvinzwa? Mwari akatarisira kuti imi mugare muchimufadze. Rangarirai Jobho, muranda waMwari. Zvikanzi Mwari aita kudada naye, achitaura naSatani achiti, wamborangarirawo here Jobho muranda wangu? Nokuti Jobho aifadza ani? Aifadza Mwari. Naizvozvo kana muri patafura yechingwa chokuratidzira, munofanirwa kunge muchiita zvinofadza Mwari. Iwe kana kuchinzi uri muKristu, unodaidzwa nezita ramwanakomana wake, zvichireva kuti unodikanwa, uriko, uyezve haangatendereri tsoka rwako kuti rutsedzemuke. Anokuziva nezita, anokurwira nokuregerera. Unofanirwa kufadza Mwari. Tsvagai nzira dzose, tsvagai. Muri kuzvinzwa ka? Ndiri kuti chii? Tsvagai. Haikona kuti zviripo zvamunoziva. Ndiri kuti tsvagai nzira dzokufadza Mwari, nzira itsva dzokufadza Mwari, nokuti Mwari akangokupai shoko rake sezvaakapa ivo vakatitangira. Ana Abhurahama vakangopuwa shoko raMwari, zvimwe chetezvo nesu ana Adhamu pachavo vakapuwa shoko naMwari, zvakangofanana nesu. Ivo vakamufadza nenzira dzavo, vakaita sei? Vakamuvenga nenzira dzavo. Muri kuzvinzwa? Ndosaka zvinhu vakaroverwa zvivi zvavozvo. Imi tsvagai kufadza Mwari. Rambai muchitsvaga kumufadza nguva dzose, muchibva pane kutadza kwenyu muchienda pahutsvene, muchiziva kuti nhasi ndatadza, ndakanganisirwa Mwari chinhu chakati. Makambonzwa zvichinziwo rangarirai chi? Mablessings enyu, handi? Zvikanzi count your blessings. Muri kuzvinzwa? Inini ndinoti pakudzidzisa kwangu, verengai zvivi zvenyu, musazvikanganwe. Ngazvigare zvichikutambudzai mumwoyo menyu, zvichikuudzai kuti paye wakambokanganisira Mwari. Don't take your sins for granted. Nekuti nyaya yandisi kutamba, yandiri kutaura nayo, haisi nyaya yekutamba. Inyaya yesimba raMwari. Ndoda kuti mufambe muri simba raMwari, kwete savaprofita vatinonzwa navaapostori vatinonzwa. Ndoda kuti mufambe muri pasimba raMwari. Vanhu vachiita kukunyenyeredzai vachiti apa pane simba raMwari apa. Asi pane nzira yekuva nesimba raMwari. Kana musingagaro pinda mumagwaro nokuhadzidza nokuda kuhanzwisisa, munorashika panzira yesimba ramakagara munguonaro kubva kare. Munenge matoriramba simba iro ramakapuwa naMwari kuti mukunde zvinhu zvose zvepanyika izvo. Murege kunge muchinopotera kun'anga kana kumasatanisi kwamunoenda uko muchinonotsvaga kurapwa. Imi mune simba rokuti hamufanirwi kurwara,
uyezve hamufanirwe kukundwa nechakaipa. Mwari akuitirei nyasha, akuropafadzei. Amen. Amen. Mhandara chaiyo, munhu asati amboziva murume, ati ndomhandara. Munhu asati ambovata nemurume, munhu asina kusvibiswa. Munhu asina kusvibiswa nemurume ndiyo mhandara. Imi mose makasvibiswa navarume, zvisinei kuti makaroorwa here kana kuti hamuna, hamuzi mhandara. Kokusvibiswa kunongoitwa kuvakadzi here chete? Kwete. Murume akatorara nemukadzi atosvibiswa. Naivo varoyi vanokusvibisaiwo kuti muise pave nemukaha pakati penyu nani naMwari. Ndozvamunoitwa namasatanisti. Ndosaka vachikukweverai kurutivi rwavo, vachikuti yatitei zvakati, vachiuya nezvinhu zvinoita kunge zvinofadza, izvo zvichizokupinzai pamatambudziko kuti mugova pasi pavo. Mhandara chaiyo munhu asina kuziva murume. Naizvozvo kana wava muna Jesu, wava chisikwa chitsva, wabva pakusvibiswa, wauya panani? Paumhandara. Amen. Wamirira kuzadzwa nemweya mutsvene waMwari. Iye ndiye achakupaka Jesu mukati mako. Ndiye achaisa Jesu mauri ugova nomweya mutsvene. Nokuti wazvarwa patsva, zvakare zvakanganikwa, wasukwa neropa regwayana, wachena, wava mhandara yemweya waMwari, waanoda kuisa mauri, wava temberi yemweya waMwari. Izvi munozviziva kaizvo? Munazvo kumagwaro enyu. Kana iye Jesu anoti putsai temberi iyi, asi mukati mamazuva 3 ndichaita sei? Ndichaivaka zvakare. Zvaireveiko izvozvo kuputsa temberi nekuivaka mukati mamazuva 3? Mazuva 3 ndookunatswa. Muri kuzvinzwa? Mazuva 3 ndookunatswa. Naizvozvo temberi inenge yamiswa, yava nomweya waMwari. Ndokuita sei? Kubatwa kwake, kurobwa kwake, kunyadzwa kwake, kuroverwa pamuchinjikwa, kufa, kuvata muguva nokuzomuka musi wesvondo. Temberi yaMwari, yemweya waMwari, ndiyo yatiri kuda pamuri. Mava chisikwa chitsva, masiyana nezvose zvinonyangadza zvamaita kare, zvamakadzidza kumadzibaba enyu, kushamwari dzenyu, kuvavakidzani venyu, kumadzinza enyu. Mauya kuna Mwari kuzopakwa nezvinhu zvomweya waMwari, zvinhu zvoupenyu. Umhandara kuregererwa zvivi nokunatswa neropa raIshe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi mabhabhatidzwa imi vanhu nemvura nemweya, hazvizvo zvaakarayira here kuvanhu, kuvapostora vake, akati endai munobhabhatidza vanhu muzita raBaba nereMwanakomana neremweya anoyera? Ndizvo zvaakavarayira. Asi pane purosesi yakutendeuka, yokureverura zvivi zvako, yokuregererwa, yokubhabhatidzwa, neyokurarama nokubuditsa zvibereko zvinoenderana nechii? Nekutendeuka. Nekuti kutendeuka kubva pane chakaipa. Hapana chakamboshata kupupura pamusoro pezvakaipa zvaunoita. Kana zvitongozikanwa navanhu usina kuzvipupura, haiwo ndiwo wakaponeswa naMwari kare. Nekuti Mwari haangangorakidza vanhu zvinhu zvakaipa pamusoro pako. Pane chinangwa chaanacho pamusoro pako iwewe. Uri kuzvinzwa? Zvevamwe zvakavanzwa, vanofira muzvivi zvavo, asi iwe zvako zviri pachena, zvinozikanwa nenyika yese kunzi uyu munhu anotadza.
Naizvozvo munhu akadaro kana autaura inzwi raMwari, tereresai, nekuti makarakidzwa kutadza kwake kare. Kuri pachena hakuna kuvanzwa, haasi kuuya akavanda achiita senyoka, uri kuuya ari pachena. Mwari anofadzwa nemhandara. Madzibaba ana mazuda aya ekumapostori vanofadzwa nemhandara. Hapana munhu asingade chinhu chakachena. Ungati pane chakachena unosarudza madhaka here? Kwete. Hapana anoda mahure hantu, nekuti neusingazivi zvavatora. Asi kana wakatora uri mhandara, unotozoziva kuti uyu anozotadzira pandiri. Zvida ndini ndatokonzera kuti atadze, kana kuti zvichida anenge azongofuririkanawo zvake. Zvino zvamaponeswa, musava mahure aSatani. Musahura naSatani. Ivai vanhu vakarurama. Amen. Amen. Zvipei nguva yekudzidzira shoko raMwari. Imi munoziva kuti kana Mwari akakudzidzisa wazadzwa nemimba yeMweya Mutsvene. Kana wadai wava kuziva, wava mukadzi, wava kereke, unenge wazadzwa naJesu, wava temberi. Zvikanzi ndiyo mimba yemhandara Maria. Dumbu rakanga risina chinhu, asi Mwari wakamuvhumbamira, wakazadzwa nemimba yoMweya Mutsvene. Pakabuda mwanakomana anonzi Jesu. Ndicho chibereko chekutendeuka chamai Maria. Ruka 1:35. Vhumbamirwai naMwari, muzadzwe namweya wake. Kuzadzwa neshoko rine mweya waMwari, kwete mumwe mweyawo zvawo. Zadzwai neshoko. Rambai muchiverenga shoko raMwari. Harinzi tapera kuriverenga, kwete. Ndara mazuva namazuva, chingwa chamazuva namazuva, kudya kwamazuva namazuva, tipeiwo kudyawo kuMwari. Kana une Bhaibheri une bwiro, ndozvandinogara ndichikudzidzisai hantu, kuti kana une Bhaibheri une bwiro, mukati mebwiro imo munokwanisa kubuda zvinhu zvinonhuhwa, asi munokwanisa kubuda zvinhu zvinonhuhwira. Amen. Kana une mweya waMwari, unobuditsa shoko rake sezvariri. Kana uchingoitawo zvako, unopedzisira wakuzodzidzisa vanhu zvinhu zvapano pasi zvenyika, zvisinei nekuti vanhu ava vabviswe pane zvakaipa zvavo, vafambe muchiedza. Shoko rinouya nengirozi, rinouya navafudzi. Saka muchiona kana tichitarisa mapikicha okuzvarwa kwaIshe wedu Jesu Kristu, pana vafudzi, pane ngirozi. Shoko rinouya nengirozi navafudzi. Ndizvo zvinotaurawo Bhaibheri. Zvikanzi asi pekupedzisira takazodzidziswa naIshe wedu Jesu Kristu. Zvinobva paari zvakaoma, ndezvedenga. Murau wakapuhwa Mozisi wakanga uri nyore kwazvo, nekuti waingoti itai panyama, musingade pamweya, musingaite nyangwe napamweya, muchonzi makarurama. Murikuzviona? Nyangwe hakuzi kunzi vanga vasina kunzi itai pamweya, nokuti zvinonzi da Mwari wako nesimba rako rose, nomweya wako wose, zvakare nomwoyo wako wose. Murikuzvinzwa? Saka vaitonzi fambai pamweya panguva iyoyo, pavakatanga kupuhwa murayiro. Shoko raMwari rakauya nengirozi navafudzi. Isu tofanirwa kuriendesa mberi
tinotoziva kakare tinotoziva kuti isu tichaita ngirozi, tichava sengirozi zvenyama zvinenge zvisati kundihanda, zvitoreva kuti tinokwanisa kunge tiri ngirozi pasi pano. Muruzvinzwa, uyezve tiri vafudzi, nokuti ndizvo zvatakadanirwa naIshe wedu Jesu Kristu. Akatidanira kuti tionekwe kuti tiri vake, haana kungotidana njee. Naizvozvo tiri ngirozi navafudzi. Amen. Amen. Zvikanzi rainde kuti rinotevera, zvikanzi mwanakomana waMwari chokwadi. Zvokwadi akauya nani naJesu Kristu, wakanga uri chii? Mwanakomana waMwari, wakanga uri Mwari pachake. Nesuwo tiri vaMwari, tiri vanakomana vaMwari. Nokuda kwake takaitawo sei? Takanzi vanakomana vaMwari. Musatarise Jesu panyama, nekuti hapana anoziva kuti fesi yake yakaita sei, kuti ruvara rworukanda rwake rwakanga rwakaita sei. Hapana anozviziva kuti vhudzi rake rakanga rakaita sei, rakanga rakamonana here kana kuti rakanga riri straight, kuti wakanga wakachena kuti mbumbumbu here kana kuti akanga akasvibira mbichana. Wakanga une maziso eblue, ered, eyellow. Hakuna anoziva izvozvo. Ndosaka zvakanzi pamakatarisa pagomo, Mwari achitaura nemi pagomo reSinai, hakuna mufananidzo wamakaona. Jesu chinhu chimwe chete, Jesu chingwa, Jesu shoko. Izvi tinozvidzidzira pana John 1. Tinoziviswa pana John 1, asi John wese anotibatsira kunzwisisa chinhu ichocho. Ndiri kutaura vhangeri rakanyorwa naJohani. Rinokubatsira kuti munzwisise zvinhu izvi, kuti hapana Jesu wenyama, pane Jesu weshoko. Ndo watakasiyirwa. Nyama yakapfuura, naye anoti nyama haina zvainobatsira. Asi shoko iri rino mweya ndiro zvose, ndiro rinotipa upenyu, kuita zvinotaura Baba, kuita zvatakarayirwa naBaba, kuchengetedza mirayiro yake nokuiita, nokudzidza utsvene kubva pana Ishe wedu Jesu Kristu. Nekuti Mwari mutsvene, ndiye anokuudzai kuti ivai vatsvene nekuti ndini ndiri mutsvene. Ishe wedu Jesu Kristu akauya achitiudza utsvene hwaBaba. Ndiye wakatizivisa pamusoro paBaba. Baba vatsvene. Tingangoedza zvedu kuve takarurama pasi, kuti nhasi wakarurama mangwana watadza, nhasi warurama mangwana watadza. Asi kana mava vatsvene, mavasani saBaba. Makaverenga John 1 zvinokuudzai kuti shoko rakava nyama. Hazvimbovanzwa izvo. Zvikanzi rakauya pane vokwake. Vokwake ndivapi? Ndivo vakanga vakapuhwa murayiro naMwari, vakanga vakapuhwa bhuku yemurayiro, vakapuhwa shoko naMwari, vakanga vakatoredzera pana Mozisi, vaprista. Vaprista vakanga vakafanirwa kudzidzisa vanhu vose vaIsraeri kuti vazive shoko. Munhu wose aizvisa kuna vaIsraeri, munhu wose aigara pakati pavaIsraeri, kana zvake nyangwe anga ari mutorwa, kana kuti zvake ari ambasada, aifanirwa kudzidziswa pamusoro pemirayiro yaMwari. Murayiro wakanga wakaisirwa vaIsraeri? Kwete, wakanga usiri wevaIsraeri. Kwete sezvatinovaziva sevana vaJakobho, kwete. Wakanga uri wemunhu wose.
wakangouyawo naMozisi. Mwari akasarudza kusanda navana vaJakobho. Kuva mwana waJakobho, kubva muura hwaJakobho, hazvireve kuti wava muIsraeri. Zvaunofanirwa kutogamuchira ndezvemweya, ndezveshoko, nokuita kuda kwababa. Zvichireva kuti kubva panguva yakapuwa naMozisi murayiro, pane vamwe vakafa vachiti vari vaIsraeri, navamwe vanozviti vaIsraeri nangwe nanhasi, asi vasiri. Vangori chii? Vana vaJakobho chete. Pane mutsauko ipapa. Hapana munhu wakazvarwa achinzi muIsraeri. Hapana munhu anozvarwa achinzi muIsraeri. Munhu anotogamuchira muIsraeri. Hauzi wenyama, ndowemweya. Zvikanziwa hauchanzi ani, wakunzi ani. Amen. Kunzi chokwadi apa ndopatakanzwa paya zvichinzi ndini nzira neupenyu nezvokwadi. Johani 14:6. Mozisi wakauya nemurayiro, asi zvokwadi takaiwana kunani? Kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Ndiye akatsanangura shoko sezvariri. Haana kungouya kubva kudenga achiti ndiri panyama, ndioneini, ndini Jesu, achiita modeling zvake achifamba pakati pevanhu. Kwete, hazvizvo zvaakawira. Akauya kuzozivisa vanhu pamusoro pezvinhu zvose zvakanyorwa mushoko raMwari. Mhinduro iyoyo munoiwana kuna John 4 paaitaura nemukadzi weSaika ari patsime reSaika. Zvikanzi iye achazouya Mesiya ndiye uchatizivisa zvose. Zvikanzi hatisati taziva sei sokuziva kwatinofanirwa kuita, nekuti murau wakanga wakabatwa, wakadzvanyirirwa. Shoko raMwari rakanga rakabatwa, rakadzipwa navaprista. Shoko iro rakanga risiri rezvokwadi. Dai nyangwe pakati pavo paiva nevamwe vaiziva zvokwadi vachifamba pazvokwadi, asi vaprista vaita zvavanoda shoko iro. Zvavanotaura ndizvo zvakanga zvine simba. Vaikwanisa kutoregerera munhu anokanganisa murau, mhombwe, ngochani, mhondi, zvese vaikwanisa kuregerera zvavo. Asi munhu anenge atauridza kuuya nekanjiva kana kuti negwayana kana kuti nehupfu, iye akanga asingaregererwi, nyangwe ari murombo wakaita sei. Uyu mufananidzo chete. Muri kuzvinzwa? Musatarise nyama, tarisai shoko. Shoko ndiro rino mweya. Amen. Kristu Ishe. Watiri kurumbidza haizi nyama, nokuti iye pachake anotaura kuti nyama haina zvainobatsira hanti. Saka watiri kurumbidza ishoko razvokwadi. Kumurumbidza uku hakuzi kwokungoenda tinopinda mumukereke tichiimba tichitaura kuti Jesu wakanaka, Jesu wakanaka. Kwete. Kumurumbidza uku kuita zvinotaurwa neshoko romweya, kwete shoko rabva mubwiro, bwema bwakaita sei, bwakashata, asi shoko rohupenyu rabva mubwiro ratinoti Bhaibheri. Kumurumbidza Ishe wedu hakuzi kuswera tichiimba nokuuya kukereke, asi zvinonzi naMwari, uyu ndiye mwanakomana wangu, munzwei. Amen. Ndiko kumurumbidza kwakanaka ikoko. Munozviwana pana Mateu 17:5, Marko 9:7, Luka 9:35. Naizvozvo kumurumbidza kumunzwa nokuita zvaanotaura. Nguva dzose izvi zvakaitika kairi. Paakabhabhatidzwa zvikanzi uyu ndiye mwanakomana wangu wandinofarira, hanti muteererei. Zvisazoitika pagomo, mazuva apera.
zvikanzi paakanovandudzwa, zvikanzi uyu ndiye mwanakomana wangu, munzwei. Imi mose muri vanakomana vaMwari. Naizvozvo kana mavandudzwa, madzamiswa mushoko, matindivadzwa neshoko romweya, mavachi vanakomana vaMwari, navanhu vachakunzwaiwo. Kana vakunzwai vachiita sezvamunotaura zvinoenderana nomweya waMwari, vanenge vorumbidzawo Kristu Ishe wedu Jesu Kristu. Ndiko kubwinya kwaIshe wedu Jesu Kristu, kwekuti tiite tavandudzwa neshoko, tava vatsvene, tava vakarurama, tava nomweya waMwari, takuita zvinodikanwa naMwari. Ndiko kumurumbidza uku Kristu. Kumurumbidza, kunzwa nekuita. Izvi tinozvidzidziswawo naJakobho 1 kubva pavhesi 22 kusvika pavhesi 25. Munozozviverengera vantu. Zvikanzi nzwai nekuita. Musangoti taverenga shoko moregera kuita, kana kuti tinorida imi musingariiti. Iye Jesu pachake anoti, munondiitireiko Ishe? Zvikanzi munondidedza kuti Ishe pakuti chii chayo, kana imi musingaite zvandinotaura. Luka 6 vhesi 46. Zvikanzi munhu anonditi Ishe, munhu anondirumbidza, munhu anondikudza, ndiye anoita zvandinotaura. Vamwe vese vari kungonyengera, vari kutondizvidza, vari kumhura Mwari. Anotizve muviri wake ndiko kudya chaiko. John 6 vhesi 51 to 59. Zvikanzi ndini chingwa cheupenyu vantu. Zvikanzi neropa rake ndokumwa chaiko. Zvikanzi nokuti wamwa ropa nokudya chingwa wava neupenyu. Zvikanzi zvinhu izvo zvinotipa upenyu. Naizvozvo hazvisi zvongoti tiri kudya kana kubenurana chingwa pamazuva aya atinoti mazuva ekuita sei, Holy Communion, mazuva echirayiro chaMwari, kwete. Asi kuti kudya shoko iroro iri, kutoriverenga, kurinzwisisa nomweya nokuzoriita, ndiyo Holy Communion iyoyo. Izvi zvekudya chingwa izvi munogara muchingozviita muchirangaridza vana venyu zvenyu kuti izvi ndizvo zvatinofanirwa kuita. Kudya chingwa, kudya shoko raMwari nokumwa mukombe. Kuti tisazadzwa nemweya, takuita zvinhu zvakarurama, zvinhu zvino utsvene. Moenda pana Johani 6 vhesi 51 to 59. Asi ndinoti pazvinhu zvose rangarirai bwiro. Hama dzangu, dai muchigara muchibata Bhaibheri muchiverenga misi yose. Ndinoti verengai kana kuti chapter imwe chete pazuva ruga ruga. Zvida pane mutsara mumwe chete kana muviri yamunganzwisise ipapo, makaita zvinoda Mwari. Zvinhu zvacho zvinozopota zvobatanidzika mbichana mbichana kana muchinyengeterera shoko raMwari, muchida Mwari, muchidzidza zvinoda Mwari. Mwari anotumira mweya wake kuti akupei kunzwisisa, akuzarurirei mugovasa Ishe wedu Jesu Kristu. Handi tonopedzisa, garai muchidya chingwa nokuita zvinotaurwa nechingwa, ndo kumurumbidza. Pane mastages. Pane stage yekutanga yokuita savanana, savana vaduku, savacheche, yekuti chinhu chatatinenge tataurwa icho tobva tangochiita ichocho sezvatataurirwa. Kozoita stage yekuti takura, tava kunzwisisa, yekuti chinhu chatinenge tanzwa mubhaibheri tinenge tachinzwisisa nenzira yakavandudzwa, nokuti tinenge tino mweya mutsvene waMwari. Nezvinobuda pakuita kwedu zvinenge zvakasiyana pane zvinoitwa navanana vachiri kutanga. Asi nyange zvakadaro, vaviri ivavo vanopinda kudenga panguva imwe chete. Uyu waita neumwana hwake nokuti achiri kudzidzira, asi mumwe aita nokukura kwake nokunzwisisa kwake kwaakapiwa naMwari. Havana kutongosiyana vanhu ava. Chinongodikanwa ndechekuti iye ari pahumwana anofanirwa kukura, nekuti kusakura chivi. Amen. Amen. Ndichitaura
pamusoro pechingwa choupenyu. Jesu anotanga nekuti ndini chingwa choupenyu. Amen. Itai mose ndini chingwa choupenyu. Zviitei imi kuti ndimi zvingwa zvoupenyu. Sei ndiri kudaro? Nekuti kana makwana muna Jesu muchava chingwa chino upenyu. Nekuti sezvatinotora pana Ishe wedu Jesu Kristu tichiwana upenyu, nesuwo tichakwanisa kupa upenyu kuna vamwe nokuvadzidzisa nezvaJesu Kristu nenzira dzavanofanira kufamba nadzo. Zvikanzi naIshe wedu Jesu Kristu, madziteteguru enyu akadya mana mugwenga, asi vakafa. Asi hechino chingwa chinobva kudenga, chinoti kana munhu akadya haangafi. Ndini chingwa chipenyu chakaburuka kubva kudenga. Kana munhu upi zvake akadya chingwa ichi achararama nokusingaperi. Chingwa ichi inyama yangu yandichapa nokuda kwoupenyu hwenyika. Zvikanzi ipapo vaJudha vakatanga kukakavadzana zvikuru pakati pavo vachiti, munhu angatipa nyama yake kuti tiidye seiko? Anotiidza varoyi here? Anotiidza masatanist here? Tiri mavhampaya here anomwa ropa isu? Tiri makanibals here anodya nyama? Tiri mawendigo here? Sei munhu ari kutituka? Asi Jesu aitaura kudyiwa kwenyama yomuviri wake. Muviri wake ndiyo uri mugwiro, ndiro shoko, ndo manzwi ari mukati meBhaibheri. Neropa rake ndiwo mweya unofamba pakati pemashoko iwawo, unopa shoko iroro upenyu nesimba. Muri kuzvinzwa? Ndiwo upenyu hwatinoda. Jesu akati kwavari, ndinokuudzai chokwadi kuti kana musingadyi nyama yomwanakomana womunhu nokunwa ropa rake, hamuna upenyu mamuri. Ani naani anodya nyama yangu nokunwa ropa rangu anogara mandiri, uye ini maari. Nokuti nyama yangu ndicho chokudya chaicho. Ani naani anodya nyama yangu uye anonwa ropa rangu anogara mandiri, neni maari. Sezvo Baba vapenyu vakandituma uye ndichirarama nokuda kwaBaba, zvaizvozvo uyo anodya pandiri achararama nokuda kwangu. Ichi ndicho chingwa chakaburuka kubva kudenga. Madziteteguru enyu akadya mana uye akafa. Asi ani naani anodya chingwa ichi achararama nokusingaperi. Amen. Naizvozvo Jesu zvaakadya chingwa, zvaakatora mashoko ababa vake akararama, ndozvaanotaura kuti kanzi sezvo Baba vapenyu vakandituma, Baba ndivo vapenyu vane chingwa choupenyu, zvikanzi vakandituma uye ndichararama nokuda kwekuita sei? KwaBaba vangu. Zvikanzi inhai iyeye unodya pandiri achararama nokuda kwangu. Isu tichava vadzidzisi vanoraramisa vanhu, asi zvikuru tisingazvikudze isu, tichiti vabatire pana chii? Pana Ishe wedu Jesu Kristu, nekuti ndiye ane zvokwadi yose. Hama adiwa, kusvikira tichisangana pavhiki rinoteera tichinotarisa stanza ye3, ndinoti sarai muve nevhiki rakanaka. Mwari akuropafadzei. Amen. Amen.